Niku Chabata, a young student, is endured an agonizing 92 days in pretrial detention along with 64 others. During this time, Niku has missed over 2 months of school with the crucial exams just around the corner. Azvibere Moshe vakomana vaya vatora maswe kuti isati kuti muchienda zviri kunakire Zimbabwe kwamunodonha nendege uko dei muchitoburitsa vana vadiki ava moziva kuti vakadzidza vanodhivhelopa nyika yenyu, vanokama up nema-new strategies. Sanapinda mashoko anobuda nyika pana vakomana aiwa anoti subscribe like out on the bell icon. Vanhu vese munoziva kuti aiwa Niku Chabata moziva kuti she is a candidate akamirira kunyora bvunzo dzake in some few months. Panapa ari chiri muhusungwa munhu wambobuda munyika muchinzi. These individuals were subjected to violent arrest and torture, some sustaining broken legs. You were cruelly denied medical care. Despite not being convicted of any crime, they have been denied bail, with their appeal postponed 3 times at the High Court. Today we anxiously await the bail ruling, hoping for justice to prevail. Will their suffering finally come to an end? Vanhu vari vachiadvocata the release of mwanasikana uyu vachiti aiwa ngaabudidzwe muusungwa wakomana noda kwokuti aiwa totoona kuti education future yake zvatokanganisika. Achitoshamisika pototi achichobuda anogona kusatofila okay kuti akwanise kugara for an examination. Noda kwokuti aiwa she has missed 3 months dzekudzidza dzekuprepare for zimuseke. Vakomana munoiziva zimuseke kuti zimuseke haisi kutamba nayo. Kana munhu wakafoira usina kuverenga unenge wakatongofoira. Chimbotidzai mafungiro enyu, chimbozviisai mumashoes umboona sekunge ari mwana wako. Unoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa pinai mukomment section medu. Aiwa musangano subscribe like, turn on the bell icon.